Qualche giorno tu hai garanto che passi. Hai tu ci parliamo. Qualche giorno ye utanga di ma fremo awe feo ai ne pasa io ma vai io non so ano fa okura jiro ito ko jiro rego iri jere mote ele so kumpulisa kuna siku za roho wandi kapa jadi mama cha hapo ayo mazita na basi ne basa ebuku lontakire ba ina baba ina so kanima hai takina mya HP kuzi sei wakabaka makuba ndivyo ndio ndio nakunda anza bakatengisa imba kingeri ya atete tangene imba ile ya atete tulakuona ma beneficiaries acho ni makati ndinotora ku master record kuma je zvakaita awa ndanatuma sesa gana wanotinda vachase aone ndikufunza ndasima mabuda zvakanaka ndakuda kuti mawaina zve ndasina master record ndaseka anga zvinopanga saka ndinofunga pabuda pakaita mukomana muzvikora zvakaenda kuuniversity akasiyabvisa mapepa akawanda mamwe akabvisa ndosaka mukuona mamwe mapepa emotikari asiri saka ndikuita kutitsvage kuti ndingawane saka zvakutora kuti ude kwakuzemotokari mamune tuisa zvakadazviita zvisema ndaichitunza pamwe ndichawana mazvapsaka nezvomane dzakati ndechitopedza nditori nawo nditi pamuka bhabu yayakataurika panapa ndeyekuti mambo vachidamunhu vakati mapepa achimiro chakati indizvo ndochinhu chamaifana kutanga mafaitire kuti makabva panapa chitofundisa otherwise hamutore time mapepa ayo zvamakutogadzirisa ikoko pane mwana akataura nyaya yakati shuwa nyaya yakapinda saka iriko mapepa atori zvisizvooneka muduniya imhuri yese ndekauchenjere makawana mari makaona mari here makapuwa mari 1000 isisi makawanawo echipo chekukuburika umwe akapuwa ndiye makapuwa mari 1500 alright omwe kuti kuda kuzvipisa pakuti mapepa akanoda kuti mari yakavapamunhu nyaya yetupo wachenesa kurumo andizvo ndaona vai 18000 ndizvozvo pane mwazi makapa vangaya ndakapa ini vanina mutu hanzvadzi dai manyora pasi kangu ndakaite nguva ino ini chandikuona chogona kubatsira dare rekuti pakutirikurumidzika muno wakanaka amuchenji mimi munofana kuti mipatsanure mari yacho makangoti ini ndakatora kuti mari yacho kutara naye isvike 80,000 saka pamari yacho ndikuona yevarikuashira kuti wakapiwa 2.5 saka imimi murikukwana kubatsanura kuti ndakatora Thomas ndiri pamusorera mari yandakapiwa handina kupiwa richinzi ndimi aiurustawa wakapuwa mari ndapiwa 1300 matri ndapuwa mapepa ndotodza mazvisi aurenguroma anaona ndikapa
Ndimudzi wenyaya. Ndinoita vana varudzi. Hapana kuziva kuti ndakauya. Saka ndati ndigadzirise ndisina kusvika kare. Saka ndasingadi kuti ndisvike. Nyaya iyi Samatotanga kumuona pano nhakuma. Zama nyaya inobva kuchena kare. Munhu awesa mazviri dzaakaibva kunze kwenyika. UK inozvikasa nyaya. Ateni weiterera chete. Ndinoda kuziva mapepa wani pandeya. ndiwe imba asani collection papa. Anachi? Pane figure yakanyorwa $300. 15,000 ndakabvisa 18,000. Saka panofanira kanzwi yakati inofanira 15,000 yavakanyoresa ivo. Saka pane mari yangu anouya. Alright. Imba iyi yakanzi imba inga 18,000. Yes. Iyeyo. Asina kubepa rawazobata iwe wakumana zvinhu zvizvi. Pavanosainisa kuti Wakati taitengesa imba iyi 15,000. Pachiwasishe da. Alright. Bate muromo. Right. Nyaya yekufamba nayo ndikumbira umwe munhu umwe chete andinyorero masvikasa pano. Pane 1,300. 1,300. Pane 1,000 yamuzukuru. Anditi. Pane 1,500. Ndizvo? Thomas. Andito. Mandiri 1,300. 1,300. Koma unonza paradza mchange wambonji. Wamba 1.5. Ndokumwa pano ukuru. 1.5, 1.3, 1,000 ndomudike ndinowana kutaurisa inezisika mwenjani wakazasi makapairiei ndobvisa separata mari eze benefit kumba yatete wapa mari 800 makanga makwete kuna titano tikasana nyaya yemapepa saka zvikwereti hazvineni pa ngataure mwapa 1,000 zechikwereti ndiwo unozosapota mari iyi kome 18,000 tifambe tese ndizvo zitikuenda ndikubvunza nemunumeka ndizokupa mukana handinoka munhu asiro nyaya yatinayo panapa toda kuti uchene munhu tokupa mukana wokuti iwe uzviona kana uchikwanisa kunyora zvinhu zvako zvise panze zvese panze apo tokupa mukana wozvinyora zvisina mapepa nevanhu vawakapa unazvo ndi uzauzvone panze unonyora wodzoka mudare munhu wotipa ndizvozvo ainozvikanaka nevanhu murume uyu timuchenese nezvako kana ukadyawo ndakuna 2,000 yetsoroyo ndanoibreaka ndakwamukana ndatendanoibreaka 3,000 iyoyo usandiudzira indikuitira kuti usaite zvinhu nemusoro mako nokumhanya ukupa nguva unonyora 2,000 yakafamba so 2,000 yakafamba ndakapaningireinyange ini ndikutora pada pasa 12,000 something ikakuakaungwa handiti ndakafamba sei inonogara panzi unonyora ndokupateni shomanani 30 minutes ungowapedza vanozopinda nedzimwe nyaya yako modzoka padare bhuku rako tapedza inotifunga nyema vanhu kuya vese aumoti unobata stadium anobata anobata anovaka makuwasira vamusikazi anozositaura endaindipaimukana nepanzi inobatsirana orit teerai pana vanhu kunzi breakdown yemadetails vainzi MOC wabata 8,300 yakabatwa
Madebtors vanotora zvikwereti. Oh, 3,800. Well, you're not if I'm not 3,800. Do you have money? Of course. And the mega qualities. All right. By the town council and page rates $2,000. By the starting change 2.5 minimum change 2,500. It's my way. Kids parasite. Up for 1,300. Miss Sheila changing. $1,000. Transfer fee 1.7. Each 5% or 10%. Yeah, it's a amount. All right, Israel $800. Israel younger message $800. Am I me and $800. Amaribi. I don't like to dispute at this. Even that man's one is all in the demand. 6 of the 1, 2, 3, 4, 5, 6. I know. I'm a member of what's going. I'm a member of what's Maria. So I'm about to go. This we paid spirit. $800. So I do what to give it. So I'll do $6 on a man. Of what's going. Chop with the name. $5,000 in Mamato. 1,300 now. 1,300 now. 1,000 go rent. Then parasite. 1,500. Na Sheila. Bagada. And I listen. I'm good. Taura sama. You are an interested but you are winner. Go party and close. But I don't think it is looking for specific. Because the Yahweh Mariano was attached to the city. Yeah, she is a dinner. And I Bawani mashares are why and I go you what's you want. I cannot give you a sport. I teach you under the Baba Aipa. Apana. Am I because of my dream? You are teaching my team. You are a fellow who's Yo Dara Baba Sara, Apana Chama one to Baba Ripa. I will in that but this is those you will person never don't say about Moisa. I think I saw a district. Don't back when you look at the past. The farm is fully chipping. Musakangano pamchacha urenya. Alama kudusha. Chengeta. Wakakosha. Chengeta. Munhu achirwara kwakakosha. Vanhu vazhinji vanotaramuka kana munhu arwara. Ndanzwa panzi mukadzi womurume yakapuhwa 2,000. Ndaona vanhu vati hii. Zvinoreva kuti vanhu muno dzimwe pfungwa ipapo. Ndofunga dadisa marimba manai. Kuchengeta varume kana munhu arwara sichinji kutamba naye.
Rudo iro. Hakuna munhu aimboya kuzokuona kana pese pakapa tete hapana kana munhu akambotoka naseti kuti batsirikana aiparufa tete vashaya hapana ngaifona kuno musha kuno atete vashaya kuno tazvinzwa atete vashaya kuno muri kuya here hapana uine vhaizo yapaharare hakuna aisiya kana dhora munoziva kuti mutauro zvinorwadza sei hapana aisiya kana dhora kuti mukoma matenga kofi muchaita chikafu kuti mukoma kamutenga panyaradzo zvese ndaita hapana aimboya zvese zvaita nomukadzi wangu nomuninambaibrazil ndakuzwa chamani mubvunzo wangu ndokuti saka uri here mudzimai wako haachabhadharwa kana kufa ngatitenge kujamba chivanhu chichagara chirichirikwa mubvunzo wangu ndokuti uyu mudzimai wako adya 2.5 zvabuda mudare mani maabushu asanwa masingazvisii panoti d unoreva here kuti mweya wazodzoka ukati ndakachengeta ati nokuti zvichaitika rega ikudza izva zvivira chivana ini mazira angu inini amnot disputing nenyaya ye 2.5 ini handisi kudisputa 2.5 nokuti chivanhu chedu pauzozadziswa mumba muchakutenga kana muchiita kana vazukuru vangu itengei mumbe chase nokuti chivanhu chichada kuita kana uchinotora 2.5 iyo chibvisa mari yemombe uchitenga chiombe rikonzi kuchengetwa kwakati atete ngazviitwe chinozo ngazviitwe handidi kubabhadzira nekuti imari ayo haina kuwandisa anozotekawanisa ndivava hada kunzwisisa sabo zvakunzwisisa iyi nyaya iyi ini kwandiri neni yandiitira zvakanaka changa chidiwa breakdown andii zvamuchaita kumbaponya handiri nazvo basi handiri boto zvakaitwa pachibhero ragona kunyora imi minga mune maquestions chine mugara pasi munhu changa muchida mabreakdowns andizvo ndokunga nyini iyi nyaya yapera taura hakusi kutenderesa inini hangu pachezangu ndakazvimirira ndapedzera munhu andikuzogadisangana nevamwe nokuti kuti ndigare kuno pane reason ndagare kuno inini ndauya kakawanda kuno ndichirwara kurwara kwangu nyaya ine mutumbi pasi ndauya kuno hakusukura mari yakaparadza ndiri kurwara ende pane vanhu vakonzera izvozvo saka pakapakwa zvinhu vanhu vane propati dzavo vakandocheka kwavanochengetera vanonoti pane zvimwe zvakatorwa zvakabatwawo zvitaureka pane chimudende chakabatwa chainditunga uku at the same time mota yangu yavanga vainayo yanga ine mushonga pamasiti ende pachakabatwa zvanzi anga achida kutora mota yako ivo vanotoziva vairambira bhuku rangu kana mati ndiri kuyeka ikuda vanhu vese aiwa taura kana ndoda kupiwa munhu tidzokere vakanzi ngavauye but ndakatadza kuti ndivashedze nokuti ndakauya chihwande ndichirwara ndikagoenda ndikambodzoka futi ndichirwara vakanzi ngavauye ndikaenda ikoko rega ndikupedzere naona nyaya iyi ndaiita uyu murume mese muri matsotsi kamagarusiro ndomiravo kutei vanhu vese vakuona vakuvamusiro vanhu atsotsi uyu ndiye tunhu akushandiswa asi nyaya yese kuzvakwaipeni vada kuti titifambani unyepere vanhu vese vavaya kuzoona kuti titifambai nokuti vakuti mambo hausikwata chaichaipo ivo mari zviita zvofamba munhu wafambira zvinhuita iwewe kuitira kuti atete vakuegope kwako izvo zvese zvakataurwa nawo vakuti ruziva kwavangova zvakanaka asi naunotana vakaja vana vakutenga asi wabvakuisa kuti urwere hwatiro ukuba uyu ngaanze ngaweka ndokatoti ngavauye ivapo iwe kuti mukoma ava ndovakuzviita here sematauriro azvikaitwa ndiwo vari kuzviita nokuti ndapedza asumuraura navo saka yapane chiuya vanhu chiuya kuda kubuda wachigara ipapo
Arama. Aiwa. Tinzwisei. Thomas, mkuru apa ari paseri penyapa ndiani? Ana paradzai. Imimi ende munofambisa nenyadzise. Nyaya dzese dzinotenderera mukumanangana. Izvi ndaita zvapera. Akafamba akavaka sei makuva. Musandibvunze inini. Ende munofamba. Musandibvunze. Kuti mubvunzo wangu makuva aifa wakutovaka. Nyebe. Iwe wega. Iwe ritsotsi. Kumira iwe. Ndati inini nyaya dzese dzamukandipa inini dzamukanyora dzengorukoro. Dzinongopera chiteki kana paradzai. Vanoudza baba venyu ndozvotora kurwara. Munovaudza kuti hadzina mambo tifambe semhuri. Munokliya nyaya yemakuva. Munokliya urwere hunoita mei kuti hukonzereswa nani. Zvinove zvamukanyora pamasamoni zvokunyepa muchida kubata murume zvokunyepa. Vangopa kuti musha medu murume atofuyisa. Aiwa. Haurambe kuteneswa kati. Iwe wangu watofuyisa. Ndakunyora samoni rangu. Titeerera kuti. Ango kuita. Besa kuti rangu asingona stika. Uyo ndeshupa. Pakunyepa zvamuonera pana. Atsotsa. Munhu arangoyuka. Besa kuti atashamisika mushamisike chipo. Ende munofamba. Ndinokuda kuswa tu. Munhu mupusana nyaya ndiani. Amen. Vakanoda chitopota chinotaura nemweya kana masvikiro anoziva. Atichada kudhumira. Panapa. Chitopota chinotaura nemweya. Chachiona kuti mushoyo wose pane vamwe vaprofita kuti vanhu vakabva muromo mungozungodzirwa vachidza hapana chakuda uye anenge aida kudzokera kupasi. Vanogona kungoenda kwakabva musha wako wabva mai manje apo. Woenda woindoita sei weitiwa. Endai. Asi ndinoziva kuti kupinde nzvimbo mbiri nadzo. Sumukaendeswa tumo mumonike. Vexel. Saka ino Messi. Tikaweste nguva nyaya yakapera kudhara. Njeje. Kuexemise mubvunzo imwe kusere muna mama. Manzwa mese semunhu. Anoroya neasingaroyi mese ndokudaisei.